Pane chitiko chinoshamisa chatirikuona kuti last week zvamongozi vamese kuti aiwa the military junta aiwa yakabva stopa ikati atichada kunzwa nezvi that mantra kana that slogan in 2030 India anga chiri kutonga muzvara nhasi mukomana wekumidlands uya aiwa anonzi oil Mudha Ncube achizovhura hombe anobudikira achiopoza wanzwa akumutyira kuti mukomana uyu kufatisa kwake kau shambinza munataisireva sanapinda mashuka mudanyo kopana mudo vo subscribe or like kuti mambe pele kuti mina panda papa page yamukunguno gwanira vachiti breaking news anobva posta picture rake Mudha Ncube onyara achiti oil Mudha Ncube with a strong message about vision 2030 anobva kuita mashoko anotaura achiti maprovince ose ari 10 ati baba munangagwa ngava pedze basa ravo kusvika 2030 mayouth ose akataura na mahovheti vana baba namai vari kukumbira kuti baba munangagwa ngavarambe vachingotonga kusvika 2030 kana nesu kuno kumidlands kugokwe kana tati vamunangagwa ngavarambe vachipo ndo mashoko anobuda taugwana oil Mudha Ncube vamuzva kuti is the very person atanga ndimaslogan awa vanabva ari kuya chikonvinza vanhu aiwa mumidlands kuti aiwa tinoona kuti all the 10 provinces ari muzimbabwe aiwa ari kuya chiindoza mutungamiri wenyika achiti nyange ndimahovheterians but ichasanzwe paground unoona kuti nyange ndimahovheterians acho they are now not associating with the government vakuto associate nana osalosiziva vakomana vechange munyika yezimbabwe tikatarisa maprovince acho abva mira the slogan nekuda kwethe military intervention vatinoona kuti mutungamiri wenyika paanga ari kuchina akazongodzoka akutongoona aiwa mpaka watochinja mududze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechiriko ichi nyangwe mesection medu usanosubscribe or like turn on the bell icon.